Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Wana soko. Wari kukomneri. Watinotinda kusikwa. Anza watotinda kutsikwa na changamiri. Inomatare machangamiri shumba. Kama wedu. Kama wakamira sei? Ai ndini baba. Mwana. Wana vinyo. Tinotedza nakanaka ndo baba wekumana mukomugeni. Aiwa, ndoda kutonzwa zvinotaura kunongashandiswa awa ndibaba uye hanzvadzi ndiwo bhodhi vakuru, inini ndini wechitu ndinoteerana nawo. aiwa ndizvozvo inoerawo shumba nabvepi kwamutoko ndokumudzi kwamutoko oho mabucha ari zvine mabvepi tiri pana mama namama ana mama nababa vabva kumusha. Isusu tine imba yatiri kugara pahillside pataunda. Ndokwamutogara imomundu. Tirikutogara zvemazuva abvepi mwene wazvo. Oraiti kumudzi tabva kuEngland. Vati baba namai yabva kwamutungu. Inimi mabhepi. Tabva kuUK kuEngland. Sana kuzoti rwendo rwanhasi tabvepi. Aiwa changamire tabva kuUK kuchando. hanzi vabva kwababa ndizvo achichiriva kuti murume haachadzokeri nemukadzi, mukadzi ari kudzokera kwababa imba kwavo ndokuti zvisanesa. Auraita pakanaka. Saka matare ndichamapa hombarume zviro kuti ndichapasa musha matare zvichidaro kana changamira achida chapa hombarume kana kuti samusha zvoda kuti matare emusha achapirwa kuna baba. Baba ndimi munouya, ndimi makamirira dzinza, ndimi baba vemusha. asi zvinosanganikwa nebwei Asiwo zvinosanganisanawo nevana kana zvimwe zvasviko pamurimo wakasununguka kudaira hongu kana kwete. Hongu zvamunoziva pane munhu wese ari munhu. Pane munhu wese ari munhu. Ndachangamiri vachanga vachiti vakabata dare ravo reava vobata apa vobata apa vobata ndizvo. Saka zvikurova kuti inenge yachema yabatwa inobva yachema kuti chinzwa kuti apa ndepaka ndizvo yange nenyuwari uko makasununguka kunge muchidaira zvemudairawo zvinonzwika. Hongu makambotsika here mukati mematare ombarume? Hanzi soko makambopinda here mukati menzvimbo dzematare kumachechi kana kumapostori, kwete matare anu chero matare kana kumachechi kana kumapostori ese matare hongu kana kwete hongu zvinokudzwa. Munozvizivawo here kuti zinza renyu raibata chikaranga makare kare? Apeti handizvizivi. Zinza renyu raibata chikaranga makare kare, asi chikaranga ichocho nanhasi hapana chachimesikidza mukati memusha wekwenyu. Zvichidaro soko kwanzi ndachangamire dzinza renyu raibatwa chivanhu makare kare, asi iyo chivanhu chaibatwa mukati medzinza renyu pari zvino hakuna chachimisikidza. Hongu Pana anozvizivawo here kuti zinza renyu ramakaberekwa makare kare raibatwa chivanhu? Pane vari muno pana anozviziva here kuti makare kare dzinza renyu raitwa chivanhu? Ndizvozvo chaizvo. Ndikupaya patati paya tigadzirisane pakudaira. Ukaona kuti mukweguru zvimwe akangana zvimwe dairai ndimi. Asi ranhasi unozinza renyu rine mupatso.
mumwe nemumwe anomira nemhuri yekwake. Hamuchaumbira neukama hwaiumbwa makare mukati mezinza repenyu. Asi pari zvino dzinza renyu vamweni vamwe vakumbira nemhuri dzavo hamuchakwanisa kuti mubatire mese semhuri muite chinhu chimwe chete. Makanenave kunongedzana mukati mezinza repenyu. Chiri chikonzero chekuti mapane kunongedzana mukati medzinza repenyu. Nekusarudzana mukati mezinza repenyu. Uye zvokutaura kwandiri kuita umbarume kudai, mhuri dzekwako dzikabata chakanaka mukati memaoko chinoparara china kwachinosvika. Ihongo here kana peti? Kunyange nemi munokwanisa kudavirana muchemberi. Kwanzi mhuri dzekababa dzekanasoko chese chanenge wabata chinongoparara kuna mberi kwachinoenda. Ndimunosakana nazvo. Ndimi vana vani vababa. Zvimbiso zvinopihwa nevapenya zvigone kusadzisika. Zvivimbiso chaizvo zvabvawo kune vapenyu vanorarama kuti ndinokuimbisawo ichi hazvikwanisa kuzadzisika. Pfuma yacho mukaibata mukati memaoko panosimuka dambudziko rinoita kuti iparare. Mukabata mari chaiyo mukati memaoko inongoparara panosimuka dambudziko rinoti mari inoshata zvinhu. Uyezve mukati mezinza renyu munofiwa zvisinganzwisisiki mukati memusha. Asi vakuru havadi kufamba nemi mukati memusha ukada kuti unoudzayo ukada kuti vazhinji vacho vanoramba kusamusoro pamwe. Nanhasi kutaura kwandiri kuita ndichikurukura, utenda neutenda mukati mezinza repenyu hauperi. Urwere neurwere hauperi mukati medzinza renyu. Chinoti chikanobata imba yakangana chobata imba yakangana chobata imba yakangana nevazukuru nevazukuru. Chinoti chikabva apa chirwere chona chinobata imba yepanhingi chobva apa choda kumba yepanhingi nevazukuru nevazukuru chaivo humwe urwere chete. Hongu kana pete? Hongu chakani. Kanhasi kurukura kwandiri kuitawo, muri vanhu vakasungwa maoko nemakumbo muri kutenderera panzvimbo imwe chete kwamuri kuenda. Nanhasi munokurarama kwenyu kwamuri kuita muri kotenderera muri ngori vanhu vari kotendera panzvimbo imwe chete kwamuri kunyatsoenda neraramo hapana. Nyangwe kwainyepiwa kunze kwayo nevakuru vachinyepa kuti kwaye mudzimu wemusha kwaakusina, iwo unga urimo mudzimu wemusha wakaendepi? Hatichaziva kuti wakaendepi. Mudzimu wemumusha unga urimo. Nanhasi pakati pevana venyu kuna ane mudzimu weuvhimiwa. Nyakaragasino pakati pevana venyu apo patori nemumwe atori neshavi reuvhimi ndorinomutungamirira iro mumasango kuti anga achinowanawo zvaanowana. Pfunzai mwana wenyu ari parutivi kuti shoko iri haasati amborinzwa. Kwanzi baba mubvunza mwana wenyu aripo parutivi penyama kuti iro shoko reshavi reuvhimi haasati amborinzwa here? Yakarinzwa. Rinzi uri pana? Pane musikana ndagara naye. Mazvinzwa here umbarume? Tazvinzwa. Ina hamsani mambozvinzwawo here? Inini handisati ndazvinzwa. Vana nekuti vakuru vanofambawo. Havangaregeri kufamba vapwere nekuti chinenge chichivadzudza ndo chinoita kuti vafambe. Dzimweni dzenguva vana vako vanoshandiswa chero vakarara chaipo. Dzimwe nguva vanoshandiswa kuitwa vakadzi kana kuti varume. Vamwe vana chero nekwavanogara muchiti vanogara kure. Kune vanoshanya vachitumbira zvinhu zvavo zvokuti chero nekwavanogara havarari. Vamwe vacho vanenge vaine jambwa nemunyama. Dairai zvandokutaura izvo. Nyaya ndokutaura panapa hapanasi kuiziva. Vamwe vanenge vaine jambwa nemunyama rekuti chero pamushando chaipo vanopomerwa mhosva dzavanenge vasina kupasha. Chero pabasa chaipo munopomerwa mhosva dzamusina kuita. Hongu kana kuti? Vamwe vacho kuti mumba macho maari macho munyatsogadzikana sababa namai hapana. Nokuti machongo maviri agari mudumba rimwe chete. Mati mabva kwanizve? Kwamutoko. Kwamutoko? Mudunhire kwani? Kwamambo Mutoko. Parusito. Parusito? Akusiwo ndakaenda gorire vamwe kwamambo Rusito. Sabhuku ndiani? Kamurugu. Sabhuku ndiri Tsito. Ndiri Tsito wakati.
Mambo ndiye mtoko. Mambo ndimutoko. Headman ndiRutsito. Oh, saka ndivona kunge ndakasvika kuti mazita yapani makuru anokuita matatu asi ndakasvika. Tichibvira tichidai Humbaro, unoziva here kuti imba yako yakavengerwa kupfuma kudai kunongezonzi imba yako ndiri kushirikitirawo? Mamboinzwa? Handina ombozvizwa. Mambozvinzwa here vari kuti vanonongedza kudai kuti imba yedu iri kushirikitirawo? Asi kana ndakanotarisa Humbaro megeri pana mai, ndinoona manzwi aya akachena, asi vamwe vaakaberekwa navo havana kuchena. Unoziva here Humbaro? Zvimwe handizvizivi izvozvo. Makambozvinzwa here imi vana? Takambozvinzwa. Takasangana nazvo. Makasangana nazvo? Tinozviziva. Zvino kana makasangana nazvo makazoitei pamusoro pezvo? Vanhu vanenge vachiti tiri kuvapuma. Saka ukafamba unoenda unozvibata, ukazoda kutsanangura kudzoka nazvo kuti ndozvandasangana nazvo. Vamwe havachatotauri nesu, vamwe havachatogari hapana tangosara. Asi muchinyepa here? Aiwa, hanzi tiri kunyepa changamira. Mune musinganyepi mune muchitaura chidii zvemacho? Dai matijekeserawo mapasanura dare racho kuti munenge muchitaura chokwadi. kuti zvatiri kutaura zvatiri kusangana nazvo ndezvechokwadi. Chokwadi chaicho chaicho. Because inini kunyanyisa inini mwanasikana ndine ndatosara ndichinzi zvinhu zvese ndikunenera vanhu. Saka ndijekesere iwo muise kuti wedzidza rangu wazive. Ndichiti ukaona munhu akapfeka rokwe pamusha sandoti kushoreka, wazvinzwa? Ndizvozvo. Uchabata masaka angu apa. Nemubhari. Ndagumira pano changamire enderai mberi. Aiwa ngawatipatsanurire ndimi unotaura tipatsanurire ipapo. Madzibambo emusha mako kune mamwe akashirikita, wazvinzwa? Mukushirikita kwavo uno vanotonongedza chero soro jena vakagara pa chero vakagara pa, asi vachiziva kuti ndivo vamwe vavo ivava vakagara pa, asi vanenge vakazviviga kudai ibere riri mumakwai. Vanhu vanotinha kudai vachifudza vachiti chinyi makwai izvo, asi manyi ese maita beri panye, asi nai Humbaro masara muri vangani mumusha? Nowasikana muri 4. tiri 4 nowasikana. Wana chero mukomana chero musikana i4. Ndiri kutaura pavakomana. Vakomana vaviri, vasikana vaviri. Uyu mukuru. Ndizvozvo ndiwo baba wemusha. Ndiri kutaura mudiki wacho nai. Ndachangamire. Ndapedza. Nemunongedza wangu ndadi ha? Manongedza pamasho. Ini ndinopawo ndine hushereketwa chaiwo chaiwo. Ndosaka ndati ndikatipatsanure pavana. Ndiri kutaura pavana vake vakomana. Handiri pavana vasikana. Vana vasikana vari kuvhakwa zvavo maziso kudai, havana chavari kuziva. Naivo vari kubatsirawo kunge vanoenda kune rumwe rutivi rwumuvengi, asi havasi kuziva kuti vakaputirwa. Naivo vachajigwa futi murima semafiro akaita vanhu. Namai vangu vanoerasha vazienda nechikaga mutunhu une makugwenzera akaita mama seke mutema mwana wanyashanu weshuru vanomwa mamvura. Ndinokudza ndini ndatanga kukudza izvi
ndini ndinataka kutaura izvi kuti munin'ina wake ndezvaanoita ndini ndini ndinataka kutaura kuti mizi yake haana kuitorera muno mudzimba wakabuda kunze hama endonoona kai haana kuitorera muno akanobuda kunze kudeve remozambique uko iye munhu eyu mambomusiyazii azvitaurike zvokuti kana kuuya asingatifurani zvekufurira ukaona zvichinetsa mumhuri chero usina kunongedza kuti muroi ngemucho ukaona zvakuremera unomudzorera wonzwa kuti zvoita sei zviri pari kana zvikapinda mame wonzwa kuti zvinoita sei toona kuti sadza anorityera imati mauya dzauko inhamo kai ndizvo anofana kudzorerwa kuti anzwa kuti zvinoita sei toda kuti mutijekesero ipapo sekuru takambozvidzorera but zvakandidzokera saka tionereiwo ipapo kuti zvakafamba sei matipatsanurirawo because urwere hwaramba kupera aiwa chaminuka musimu mukuriwe ndimambo chaminuka ndimambo iyo chaminuka ndimambo ndimambo chaminuka ndimambo mwanangu ndiwo ungaitiwe kutanga kubva pandiri ndemba kana munhu wamauya naye anondiziva handingatangiri pamuri kuzorira ende handisati ndine muzukuru akambodzokera makaita zvekudiwa zvinhu zvacho maoko menyerekedzeri amene wanokukura baba wangu varipo asi makaita zvekutambidzwa maoko ndiiti endai mudzorera makaita zvekunzvii makaita zvekunzvii naye wambaro vanoti kwanzitadzorera takaita zvekuti tabatsirwa nditi akati ndoda kusvika mumusha ndonoisa huku dzangu ndaisa huku dzangu from there kubva ipapo zvinenge zvatovharika hapana chichaita sei tadzorera kumuridzi tinenge madzorerere wakaita wakapuhwa kadende kahari wobata kofuta moto handiti ndiwo wakati ndiyo revenge kuti tikudzorera kana kafuta moto hameno zvakaitika ipapo wakati kuti zvakaitika zvachozvo zvokuti handiti wafamba makabatisiwa aka pachifuta moto zvikanzi kudzorera iko taita kufuta moto kwaita aka kana saka from there muchazoona result kuti zvinhu zviri zvashanda kana kuti munhu wenyu zvamira zvakadai akazoenda kumusha saka from ipapo hatina chatakaona any change kuti akazoenda kumba boti kuenda kumusha ende hatina kuzoudziwa isusu kuti zvakafamba sei ndindaenda toenda mudare ndichirwara nditori serious like izvo zvandiri kuita ndiri kutofamba nemakumbo ndaitofamba nezvizvi ndabva ikoko futi zvandaita rwendo irwo wakatikosira mari yakawanda uparari tikanzi maita mukati maita anenge kadende munhu aakurwara zvokurwara zviya zvikanzi aiwa zvavhara zvese hakusisina chapinda mumusha menge imba yenyu tatovhara taisa zvataisa tapinga anzi akakadende kaikai ndo kakanzi zvaita munhu wenyu izvozvi zvatsva handisi toziva tousengei kuti ndizvo chaizvo zvazvina kuita musha saka kadende kaikatsva vatanzi munhu wenyu izvozvi chiri kupisa saka isusu munhu ari kupisa useka nekuti makanzi muchaona zvichaitika
ndizvo iye ndokutaura nengoni mokuti munhu wenyu zvichiri kutsva ndizvo saka makaona hari ichitsva takaona makaona munhu wenyu achitsva aiwa hapana munhu ari kutofara ari saka chakatsva ihari saka chakadzosera uchi kuharika iyo musati tadzise kuseka pano pataisirwa nhengi hanzi hoko pamba zvataura namama hoko dziya dzakaiswa handizivi kuti ngani tatisisipo saka hoko idzi taitofunza kuti atopina kutsva kuya chi munhu atodzimikirwa chi hakusisina chichasomuka saka tadzoka changamire tiri pano hamuna kudzoka mauya ndauya ndauya changamire maitoeizvozvamushabana aiwa ndizvozvona baba makanyaya kudzongaira ndoda kukuudzai vazukuru kana muchifamba mumatare toraiwo fodya yebute mokanda pasi mokumbirawo kumizimu yekwenyu tine nhamo mumusha titsvagirewo sawira anotitombora motungamirwa chii ichocho mina naiye atinozivawo ni ndanyara ndandakutanga chiko hapana zviyanzi zviko zviya zvinosanganiswa zvavanovenga kuzviu zvinobakaka pasina nhingi pasina kana choto chinhu chafutidzwa ndizvo zvinhu zvemuzvitoro zvavanovenga wosanganisa zvobvira imi mamaenda muchiti mapona dai vakatombokubikaiwo mukati dai vakatombogwa varume dziri kukanganisa vana muzimbabwe varume dziri kukanganisa vana havaponi ndizvandabva kuudza musikana kuda munhu kati chinozoitika ndechekuti mangwana kana paunorumbiswawo pasivi nekuti chavafambira mudambudziko mumatare hachina kupera hapana chashanduka woti nhasi ndaapanhingi mangwana wapanhingi mangwana wapanhingi dambudziko risina kudi kana nepaunozorumbawo padini ndo panozonzi tabata nhingi chino tazvabata chino imo hamakuenda muchiti dzadini zvapera wobva wazoona bhaibhai dambudziko richingori pai wobva wazoona mari yavanoburitsa ipapo kwadzinorova matumbu ndokwadzinomhanyira unoona akazara pamusha kunge masvosve munganditaure zvinhu zvinovengwa munhu nayo yazvinovenga munhu nayo wozviyanze mavanosanganisa kudai izvo zvotanga kubvira moto zvega ndosaka ndati robert wazvinzwa izvi kushaya kuzviziva shumba vazukuru vakawanda vari kuuya vachitaura zvinhu izvi umwe wacho ndakazombomuti enda mutora uite ndichiona zvikaitwa ndichiona asina svikiro zvikaitwa ndichiona ndikaziva kuti izini nemaisi kana kumusha kwacho ndichaziva kuti chakaitwa chii vakakudza misoro kudai vakati hatabatsirwa mwanangu kana wasvika pasvikiro mukupera kwesvondo nekumupera kwemazviki maviri kana svondo unofanira kuona kuti pamwe nemunhu nemunhu pane zvashanduka mumusha mukadzi machena unofanira kuona kuti pane zvadini kubva kumabasa panyama pakurarama zvese unofanira kuona kuti ichi chapera ichi chapera ichi chapera ichi chapera kwasara icho zvinenge zviri kutowanda dhani zvatange chachakamurwa chii kana imi makaisirwa moto waibvira wetumawo chachakamurwa chii pamwe tisu takatopfutidziwa aiwa hazvina basa zvinhu zviya zvazvina zvavinomboshanda kana zvakana zvazvinomboshanda kana chimwe chete toshishidzirwa zvenyu kuti munyatsowo kuti zvaita pasina chaita chana chaitika hapana chinhu chaitika zuru ndonguva yamakatambisa iyi ndo inonzi nguva yekutambisa panapa ndo pamuchashanda iyi ndo nguva yekutambisa hamungabvi uku saka mamatobva futi uku uya kuzoita izvi handindakuudzai kuti ndandisingatofambe ndozvandataura kuti pandakauya ndaite kusafamba musheya uzoita izvi
ndizvozvo zvekufutisa moto wenyikizvo wobvira moto zvapera. Kana dziri mombe mudanga dzatinwa dzapera, kana iri pfuma yese zhinji yaenda. Kuimi varume vavakurimi vatatu kudai, mamusingazvionawo here kuti izvi handizvezvo? Kana wapinda matalemo unondoteerera zviri kuitiwa zvoramo. Pane pamwe panda kuteerera, pamwe pane panda kuona kuti tiri kuenda kupi tiri kubva kupi. Asi zvese zvokuti munokusurira chiro zvandinoreva ini handiti tendai zvese. Pane pamwe pekuona kuti apa midzimu yadambura mberi kuyatirasa seipapa ndiani vamakamboona anofutisa moto muchikari. Totangawo kuzviona ipapo Mwari chiti tamusvikirawo anozvikwanisa. Saka makazoponi Kudzoka mushure. ndikuzaika kuti makazopona papi. Hapana kudzokera mushure chaiko. Iwe soro jena kana vakufamba nevana nguva inoteera, gara nebuti muba. Hapana chinhu chinorwadza kugara nekatindika ukane buti ukanda pasi usuma midzimu yani. Toda kumbofambawo tipewo savira, ndizvataiziva makare izvo. Tipewo savira anotitombora muwana. Izvi vana vari kungodzungaira nenhamo. Vana vako vakungoramba vachitenderera panzvimbo imwe chete, havana kwavakuenda, vana kwakubva. Dare rese ramira panzvimbo imwe chete, indi chakatomborwa chacho uchitsvake ndechipi hapana. Handiwanzoshora masvikiro, handiwanzoshora dzimwe n'anga, asi apa ndaona hangu kuti pakaitwa chitsotsi. Chero munhu wacho achizoona hake chivhitivhiti chacho ichocho, achizoona kuti ndo vanhu vacho vandakaitira izvo, anozviziva ega zvandataura izvozvo. Ika achazviziva kuti ndabatwa. Ndakata zvokutamba chero akandidedza ndobva ndamuratidza, nekuti kune vandakatombobvunza kuti itatoro akandiratidza. Ndamunzwa kuti izvi handizviri zvawakaita. Ndikutaura zvinhu zvanozozvimirira mangwana aya. Handimbotauri chinhu chandisingazivi. Ndotaura zvinhu zvandozvimirira mangwana. Makashayishidzwa chaizvo. Asi kukura kwenyu mamusingapindawo mumatai. Kwete taindoti kamutiri kucheche nokumadzibaba uku. Kana kuti wamushonga yemusana chai. Kana chifumuro zvacho. Kuitira mangwana mugoziva. Ndosaka muchiroye vakane vadiki. Ndane kuti unenge wakavhara masasi ndikona kuti masura kumakuru chaizvo. Anenge asingaoni akakure zvavo asi hapana zvaari kuona. Mune vana vangani kwemi yakwere? Imi vaviri? Inini ndine 2. Vaviri. Budi werenge wenyu kuti wangani? Ndine 5. Vashanu. Vamai mumwe chete? Zvokuramba? Namai vasiyana. Mboni. Zidza baba mboni. Ndozvandatozvibvunzira zvina ndakunanga iwezvo. Saka ndaona kuti geni mboni. Kana madzimai hauna mu. Ndisi zvinhu zviya zvauya. Pane dhemoni rimwe rinongoti bata rekamuka chipambuka nokanombuya. Kune mumwe here kwababa wedu kuona zvavatichatangira vadiki. Sisi kana bhodhi varipo. Ndisiye bvunza baba wako anozviziva. Ivi kweni ndindaita sei? Wakamurema mvura. Ari kudzokera kuya kwamakawesegwa moto manobvunza ini. Unofungaidzirwa mumwe futi. Mati kuenda ikoko? Aiwa, tauya pano Changamire. Hazvigoni Uko hatichatotsiki. Kana muchibatsirwa, makabatsirwa nzvimbo ipi hatideni mazita evanhu ba? Pa10 wadi apa muHarare muno. Nekupikira? Madokero. Kumadokero. Havana zvikona. kumbudziwo. Kuiranga riri pezero nezikuru izvi.
ndakanzekuda panze ivasari mitupedu yakasiyana asi vangaona kungwariswa kanzi vakangwarisa chaizvo vandanzekuda panze tingosara tichingoita vasari avari pa aiwa uyu akaburitsweko aiwa wakamukurisa iwe mwanangu chiri kukurwarisa mudzimu ugere pauri ndiri kuringidza muchembera agere pauri nehombarume igere pauri nemagarazira zvichireva kuti chero nemba yako chaiyo mwanangu kune dzimwe nguva dzaunosema hombarume akusi kuda kwako kune dzimwe nguva dzekuti unoita hasha dzizhinji akusi kuda kwako chidairei tichifamba ndizvozvo aiwa chi mune muda kupuma mumwe munhu ndiye anokutadzirai kwete kudaro ndendisingatoziviwo kuti ndinokurumidza asi handii ndiri kutausanangurada akusi kuda kwako akusi kuda kwangu but vanoona kunge saka imimi ndima kutopatsanura kuti akusi kuda kwangu but vanhu vese vari pandiri kana hama ndikatovaudza kuti hamuzvinzwisise kuti ndiri kutaura kuti une mudzimu mudzimu iwowo ndo uri kukushungurudza nekuti vakauya makare kare asi hauna kubvira vagadzirwa mati mwana wenyuyu ndimakamubereka maberekero amakaita mwana yakakura achingorwara uyezvo mwana yakangokura akangokwindimara kubva makare pane pamakamboshaya futi bvudzi rake mumusoro achiri mwana ndichayeuka muzopa yeuka ipapo pandiri kutsanangura asi takatokura ndichitoti anoita kunge asiri mwana wopanobai pane chikaranga chigere papi chinoda kuturika papi ndechemumusha chinoda kuzochengeta mhuri nekugadzirira mhuri sekuchengeta kwaanoita nhasi mhuri ndipo saka ane jambwa nemunyama nhasi raanogara achingopiwa chero chatadzwa nangana anonzi ndiye atadzwa uye zvaanosemwa mukati mezinza mwana wenyuyu anonakurirwa kure kudai chero kwaakaroorwa chaiko ndizvo hazvina musiyano ane chipo chakanaka chiri mukati memuoko ako makabereka mwana ane chipo chakanaka chiri mukati memusha asi kune vari kuchitsimbirira makamungazochengetwa mukaenda mberi uyezvo angazoburiswa chikaranga ichocho chikauya kuzofumura musha ukachena saka vanogara vainaye nguva nenguva vachimuronda nguva nenguva paanofamba nepaanotsika ndo zviri kuita kuti aramba achiterwa iye nemhuri yake chikaranga achisiyana sembuya chaane mwaka nemwaka ndichozve chinomupa kuti nyama dzake idzi dziti nhasi apa mangwana apa hapana mwiri wake wese murwere musana makumbo mura muchipfuwa musoro papi zvese akada kushaya simba ndiri akada kufuma akadi zvese zvinenge zviri pari homwe huro yasi zvizhinji zvayo zvawandira kuchikaranga chigere pari nekuti chaane mwaka chakagara pari chisina kugadziriswa ngachigadzirwe chikaranga chiri apa mangwana anononura mhuri yese chero nemi munochengeteka munononurwa chero nehombarume yake chaiya inononurwa inochengetwa maka hakuna munhu anogara nemunhu ane chikaranga chakagadziriswa chechi anotadza kuchengeteka asi kana ari iye atadza kuchengeteka anosiyiwa chinoita kuti dzimwe nguva vave nemakakatano mukati memba nemurume uyu munochiziva iwe chinoita kuti uite makakatana nemukadzi wako dzimweni dzenguva mumba unochiziva maka hatidi kubatiwa mapfudzi edu nemunhu watisina kuziviswa pachikaranga chedu unongoti inge tisingakuzivi unenge uchititanangira asi pachikaranga tikakuziva duro rikabikwa homatanda toziva kuti uyu ndingana toziva kuti uyu ndingana manake
maka ukangoti badzi mukadzi wako abva ndakanodaiwo ndichibva ndazonobvisa gwati ndichibva zvangopera zvakadaro mukadzi waugere naye ane chikaranga mumba. Naivo vacho mukaita senge munokakavadzana kudai chiro nemasango ako anozima nekuti vanenge vachiti hatinyatsokuzivi nezvako uyezvo hatina kubatanidza ushavi. Saka kune kunozowandira ushavi kunokorereka kana kuti kwese kunopara. Ndipo murume mara iwandiri kukupaya hakuna vazhinji vanhu vanozomaona. Hakuna munhu akatora munhu ane chikaranga angava murume kana mukadzi pakasabikwa homatanda kubatanidza ushavi kana kuzivisana pachikaranga vanozochembera vari vese. Kana kuti imba iyo ingagone kuzoswatwa kudai isina ruzha, kana kuti imba iyo ungagone kuzoita ufumi unoenda mberi kunyepa unotsika chete. Apanzwa varume ndotoudzaiwe nekuti ndiwe murume soro wemba unosimudza musoro ndiwe pane zvandakudza. Dzimweni dzenguva zvandiri kutotaura izvo kutoziva kuti apa nepapa nepapa zvinoitika. Wapanzwa? Pamwe pacho hakusi kuda kwako, pamwe pacho hakusi kuda kwemukaranga wako. Iro dambudziko rawakatakura rekugara uchirwarirwa nemukadzi harisiri mumusha mako asi ndere kumusha kwawo. Oroyo unozopinda zvawo nekuti midzimu igere pamusha pemukadzi wako kana isina kuzogadzirwa zvakanaka inopedzisira yatsamwe yoti ikanivhurira hangu wavengi wauye wapinde nekuti hasi kutambirwa. Yopedzisira yakuti mukadzi ngaarirwe nemhasa achigara achirwara ndaa nekuti ini mwaka wangu wenyota wakura, ini mwaka wangu wekuti ndisvike ndiite basa rangu wadini. Uye zvaisi midzimu yese yekuti kana ichinge yadanwa inosvikopfeka ngundo kati inosvikoita matare kana inosvikoenda mushonga unochera mushonga musango. Imwe midzimu ndeyekuvhima, imwe midzimu ndeyekuchengeta mhuri, imwe ndeyekufupamira basi, imwe ndeyekunaisa mvura, imwe ndeyekuyananisa mhuri, imwe chaiyo chaiyo ndeyekuti unochengeta kwayakaroorwa kwakaroorwa munhu ichitiza mumusha mai nekuti maita urombwa inochengeta kunze. Norobanzwa inoda kuvhumbamirwa midzimu iyoyo yoteedzerwa zvainoda kuti chainoda chii kuti iende mberi, chainoda chii kuti iende mberi. Chero nedzimwe pwere dzaunenge uchibereka dzinovhumbamirwa nejengambereko. Iwe mudzimu wekwababa wako chero ukawana dambudziko ndo inoita yokupedzisira kukubatsira, asi yekwamai ndio inotanga kumhanya nekuti ndio inosunga minjira, ndio inotsvaira marara paruwanze pachisara pakachena. Ndiwo zvemachemberi iwaya ndiwo zve anobika chena muponesi mumbarume dzichika dzichiputana ndi yekwababa. Sezvo wakagara ipapa mwana akarwara pa unomira here ndoti mai ndiona izvo kuita nemwana ndizvo ndiona nhasi nanhasi zvandiri kuedza kutsanangura. Uyezvo kana washavirwa nemidzimu ndoda kumubvunza kuti ukatora mbwa pamusha, anozoti vakuru vekare vaishava nembwa nemafumo neuta nemuseve, ukatora mbwa idzodzo dzichida kuti ufembedze hwema yokunovhima mhuka, wabatirwa norune mhuru dzayo wadzoka naye pamusha wapa mhuri yako yatyabadza hauna kutenda kana kuipawo makodo. Mangwana wadaro futi, mangwana wadaro futi, mangwana wadaro futi, pauchazoita nzara pauchati imbwa yangu machena pinda musango unozivhimira, inokuvhimirai, inotiza, inorasa hwema, kati inonowana hwema iyo pabata mhuka iyo payadya ndiyo iwe nemhuri yako ufa nenzara. Ndo zviri pakati penyu muri waviri. Vakuru vanotozviya zviwana nasi mese mune mashavo euvhimi asi hapana akamabatanidza uyezve hapana akamakadzira ndodai. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kukushungurudzai kwozoita zvimwe zvezvinhu zvemunhu wandataura. Muri kupanzwa? Iyeye munonetsana naye kusvika ameni, newewe chidharayo munonetsana naye kusvika ameni ndi ane nharo. Munhu andataura wewo ari mumashure memurumuri munomugona nharo dzainadzo anadzo shuwa, ane nharo chaidzo dzekuti kana pakafiwa chaipo chaipo hapana chinoitwa kana asati ataura futi. Unoziva? aenda anomashoko Unoziva? anomashoko shuwa Anonyatsonyinda chaizvo chaizvo zvokuti hamuna zvamunomira.
kuita ndozvanenge achitaura mumwoyo make kuti nekuona zvaanokuita chokwadi ichecho ndakukumbira wangu zvichemo kubva kwamuri baba mune here kuna changamiri aiwa mubvunzo tinawo ndowokuti hunguva zviona tingabatsirike sei batsirwa vakwangu manje hausi mubvunzo nekuti kutoya pano vaya kuzobatsirwa kana musina aiwa munenge musamubvunza aiwa kuti tobatsirwa sei tosabatenga kana ivava kungoti hanzi vane mubvunzo yekuti saka tobatsirika sei kumba kwenyu munovarai giti mitsindo nemutsindo kutara kwavanhu uya kumba kwenyu munoziva kuti kunosvikwa here mitsindo munoenzwa dzimwe nguva tinozvingwa shuwa nepasi munozoonawo pamba penyu tichitoti nyoka munozoonawo here pamba penyu muchibata muchiuraya dzimwe dzingoti zadzichienda mazizi nemazizi zviremwa remwa nezviremwa remwa zvimwe baba vautadza kutaurawo ndizvozvo mwe musanzi pakaurayiwa nyoka pedzisire zvazvadii ndakuri kuona unotimirwa zvinhu muchaurayiwa makasvinura so ungazvidii mudunhu chaimora kuti munogara makambozvitarisawo here kuti muno vavengi venyu chaizvo vazhinji asi vanotamba nehama dzenyu chaizvo makambozvitarisa here ambuya chaizvo kuti mudunhu mamunogara mune vavengi vanotamba nehama dzenyu ndizvozvo mufamba muchinongedzwa makosi kudai mese mamunofamba ndizvozvo manheru chaivo chaivo munogona kuona mupfuri kana mumba mamune makarara mumba madzikirira aivimika ndakambobvunza mzimu yenyu kuti iri kupiwa noimi maitirwo amunoitwa munoita kukanywa kanywa munozviziva dai maive makudo kana mapere maigona mbonobudiswa gokwe nekuenda nekudzoka imini uye zveni makatemwa nyora dziri kumusana kwenyu dzinotokuvavai kumusana munozinzwa taurai henyu ndiwo upenyu kuvaviwa kumusana zvinototi kana zvatanga kuti ndikwenyeiwo ndikwenyeiwo makapedzwa nemi kare kare handizivi hangu kuti vakayozokutidza moto vaya vakatadza kutisawo izvozvizvo zvandabvira kuona imi chakagara pa pamwe wari bekudziona pamwe wari bekuzviona muchazviona kuti pandichakubatsira imi nemurume wenyu pamba paya panorarika mazvinzwa vakaedza nepavanogona kuti pada tingazonongedza kuti mukadzi wacho ndiye anoroya vakutemerai nyora idzodzo asi ndira kukuudzai kuti nhasi zuva munoti kune dzimba dzandinoenda imi dzinovhurirwa vanhu mikova chaiyo kati vanhu vandoshanda vanovhurira vanhu mukova chimuka mikova yakavhurika kudai ichivharwa ichivhurika nemafafitera achivharwa nekuda kwekuteerwa kwenyora yavanenge ndo inenge kubatanidzwa kwavo kudai saka muponi maida kunzi mufambe navo kwavanenge vachienda zvakafanira nekuti kana muzukuru chero akauya kuzogara pamusha penyu haatori nguva muzukuru yenyu makuti chino muzukuru chino kurikuda kwekurwara kunenge kuchiita muzukuru zvine chivavariro chekuti mangwana muzosvibiswa ndichatuma manje wemwana ndichaona kuti nhasi pane munhu wemukadzi iri akutarisei nyora idzodzo abva atora mufananidzo nyora dzandiri kuona pano dziri pachena dzakajeka hadzisi kure dzotooneka chero neremaripi zvaro chero muzukuru auya pano uzobatsirwa anozoona makatambwa nemi kare nechidhara chenyizvi mukapedzwa nemi kare anotoitawo mudhara yokuramba kutondikwenya ndikati haisi mhaka yangu ba ndiri kutotambudzika ndikati dai mukuziva kuti ndiri kutambudzika ndiri kutotambudzika kana ndikambuka kana hwane mtu yemu kuti mukai kuti ndibatsireiwo hazviite kuti ndiende pamadzino ndidaiwo ndibatsireiwo haisi mhosva yangu ba ndiri kutotambudzika ende chiva ndinenge ndichiswinyiwa chiwa zvisiri zvokutamba
wanotomuka zvikanzi mukundimutsa ndinohombe ndikati ndibatsirei kubva nhasi zvichienda mberi hamuchavavive futi. Baba chiregerai inokwenya ndakukuratidza kwava mukadzi wako apa maita henyu mukadzi wako zvaachaudza vana vake nevazukuru vake kuti jara riya randaitaura raro musuya izvi ndizvo zvandoda izvi kunyanya zvinenge zvevana vasingaroorwi nevanoshandiswa usiku nevanonzi vada kunzi varoi vasingadi nevava vakaiswa zvikwamba nevava varoi nevakuromba ava tinopedzerana kusvika zuva radoka ina handiendi hazvinzwa hazvinesi ezvimbo yazvo tozvitanga nhasi kwete mangwana izvo izvozvi nevaya vanoti kwai kumabasa vane jambwa nevaya vanonzi kwai havadzidzwe zvigaro pabasa kopinda tuhwana tudiki tusina fundo iwe wakafunda maningi kana muhoro chaiwo unenge usingaendi pamusoro unongo dzinoramba wakadaro basi ndohandoda muzinzwa here muchidhara muramba makatadza makavhura maso ani handisi huri rako kaira unoita iwe utonditarisa unenge una huri rako basi madira anoita vana vadi uyu chakubata zvakwaitizeni chadokazo kuti nditi wakatoza baba wako here amen asi chidhara chine chachisinganzo chainzwa here mbuya chidhara chidhara chenyu chainzwa here chidhara here panyaya dzemabhebhi aiwa handizviziva wavaitira kunzo ndikati ndingazvizive ndinganyembe kukuru wachasingarovi aiwa kana svika muchembere kudai aiwa kana mbuya nhasi ndikubvunza vakadzi mbuya chidhara ichi chinorowa here handi mataura kudhara machongo anenge oimi ndima akurowa tese tinongodai but hapana physical apa awo hapana zvokurwa zvezvibhakera but mashoko manje munozopanana saka vakadzi vese vari kuno harohwe nevarume vavo ngatimuomberere varume iwe ndosina mukadzi wakupanenga daenda tomubvunzwa kuti munorohwawo here munorowa mukadzi here handirovi munorowa nechi ndikristu zvangu uri kuramba kane kuti hapa nyama dai ari pano totaura kuti haurove handirove saka makatora ruoko rwababa ndofunga kudaro makabereka vari vanganiko vana nhaye mbuya vana vakomana vairi vasikana vairi ava zvinokudzwa umwe matova nevashanu ngaumwakara parupenyu ndiye mukomana wechipiri kubva kuno uyu aiwa chokwadi chaizvo zvinokudzwa zvino muchine dzimwe here dzekureva ngatiri vana mukanya vari pakati mukanya mune mubvunzo here kuna changamisi inini zvangu upenyu hwangu ndongoti upenyu hwangu hapana chikubatika kana kuti zvese zvinongotenderera panzvimbo 1 apataurwa toda basati pataurwa zvamusangana nazvo kana mumabasa macho mokuti ndakaenda mamwe pay haubhadharwi haudi unenge uchingo tapedza nazvo ndataura indei pamberi toda pane zvandisina kureva pane zvasara here pazvataurwa nasekuru zvokunetsai panoupenyu maakwatirandi mumwe wazvo ndizvozvo kwandiri zvakawandisa tingatoswera zuva rese aiwa timbotiudzaiwo zviviri zvitatu zvakawanda I think okay pane zvinoitika mashiripiti panyama yangu ndinozviona but vamwe vese havazvioni ndinodhirowiwa kunyorwa nyama yangu yese ndinotozvinzwa ndichitoti vanhu batai kana ndikabata ndogona kutokuti apa honai ndine chakati
apa ndine chakati, apa ndine chakati, miri wangu wese. Ndo zviri kuitika kwandiri ende ndinotozvinzwa kana dai ndakarara kana ndichifamba kana zvichitoitika pandiri ndee ndichitotarisa kudai ndichitozviona zvichiitika ndichizviona zvichiitika. Asi changamire pavanga vachiti apa panorwadza ndopakadai. Aiwa, pane nyama dzinorwadza izvi hazvirwadze but like satanism iri pandiri kana handizive nechishona kuti inonzi chii. Vanosvita mungazi vai hazvisirizvo pedza kutaura nje. Pane kakunyorwa kamuneko kuti ndikadai so ndikatarisa apa ndinotoona ndakanyorwa ndakadai. Dzimwe nguva ndinoti kana ndakatarisa kudai panoita kunge pari kupiswa, pane patsva, pane izvi zvinenge zvichiitika zvimanzvanga. Pazvimanzvanga pane mamwe maruva, mamwe mabutterfly. Handizivi kuti munoti chii mabutterfly neshona. Saka ndine ndichizvinzwa ndichizviona. Nerimwe zuva futi pane mamwe mashiripiti akaitika handisina kunzwisisa okuti ndakanzwa chinhu chichipinda paruoko. Ndobva chapinda paruoko pandakabata kudai ndakaona pakaita chibundu. Ndobva ndabvunza munhu kuti nditarise panei zviwanzi wakazvimba. Chadaro kudaro chiri ipapapa pakaita kakusvibirira. Ndobva chauya chabata apa ruoko rwangu risisashandi yange kungoti. Saka ndobva pain manje ikasvika panapa manje inobva yaita kuti ruoko rwese ndobva rwarwadza. Then chinodzoka futi chichienda ipapapa. Pakadzoka ipapo pane uswinya pachirwadza. Then pazodzika futi zvichidaro. Saka ndo zvandinoenda. Saka ndakati mumwe musi ndobva ndati rega nditore salt nebute, I think not bute nemafuta eolive oil. Ndobva ndaisawo. Ndobva ndapopotera ndichitaurira kumhepo ndichidzinga mhepo kuti kana pane chiripo ngachipfuure ngachidzoke kwachabva. Pandakazora kudai so ndichidai bute ndakachekwa kuitwa macross anga akatotsvuka kuratidza kuti munhu achekwa kudai. Ndobva ndanzwa kuwawa kuti ndaakupisa pari kurwadza. Ndobva ndanomutsa uyu murume umbarume. Ndobva ndati nditarise uone kuti pane akanditi wakachekwa pese kudai so zvese zviri kusvika paruoko. But hatina kuziva kuti chii. Mutori nemavanga achepa. Handizivi kuti achiri kuoneka here. Handizivi kuti achiri kuoneka here. Pana angade kutarisa here. Wapasina. But chinhu chacho chiri apa panotori nechi panotorioneka apa kuti ndo pachiri Chine chifamba. Chinofamba. Manje hachisi chevanhu vanosveta vanhu ropa chiye. Ndosaka tangotaura kuti kwazviri kubva ndipakati. Chimwe chiende mberi edu tichitaura edu. Zvemarwadzo ndo zvamatotaura ndo zviri kunyanyisa zvacho izvozvo. Saka ndo zviri kunyanya kutenderera munyama yangu zvokuti handitozivi chaipo panorwadza chaipo. Ndakamboita rimwe dambudziko rekuti ndinogona kubika chikafu. Ndabika chikafu ichocho. Pandinongopakura chikafu ichocho ndisati ndachidya ndotanga kuita manyoka kana kuita 2 days dzese. Nguva iyoyo handichakwanisa kudya anything. Ndenda kuita zviya zvokuti ndinoisa chingwa ndochidya chakadaro chakaoma. Ndikangozoisa kana doi kana chii mudumbu muye munotanga kusunga muchirwadza zvokuti zuva iroro panoita 2 days idzodzo ndinenda kaneta ndisingakwanisi kana kuita chinhu. Miri yese ichidzimba kurwadza. Ndinochekwa ndakambochekwa umwe musi panapa futi. Pandachekwa vanhu vaiti ndaita ganda rakaoma. Ndobva ndazora mafuta kuti patemenuke. But padaro kudaro ndakatora salt yemagodo ndobva ndaitaurira. Pandatora mvura inodziya bva ndaisa muchibhaketi. Ndobva ndatsika ndichibva kutsika ipapo apa hapana pakachekwa paibva panyarara.
pandaita bundu pasi petsoka raiti kana ndikatsika handikwanise kufamba ndinenge ndichitonge ndine ronda rinorwadza kwakaitonge pane chidombo pasi pechiguno ichi. Saka zvizhinji zvacho zvimwe zvacho zvakawandisa neizvozvo zvokurarwa zvevarume weusiku tati zvatisina kutaura. Saka zvizhinji zvacho mataura chakamira. Saka namuchinge mazopedza kuita zvevarume weusiku murume wenyu mazovata naye? Handitozivi kuti ndo zviripo. Izvi zvakatouya nekutaura dzimwe nguva zvimwe zvezvo kungoti inini ndinongonzwa kutonge munhu anosema murume zvamataura. Saka iyeyo ndinotomuudza zvokuti taakutoita kanenge kajoku kaikeko kuti uya tigadzirise nyaya wasati wauya wakomana zvokuti saka hatitozivi chiri kuitika. Achiti ndotaura kuti iwe shamwari uyati pedze basa iri wakomana. Saka isusu hatisi kuzivawo futi kuti zviri kubva kudivi ripi, but zvimwe zvacho aiwa ndiri kuziva, but kwandiri so zvinoitika handizivi kuti hope dzangu nekuona kwandinoita handizive ndionerewo kuti zvandinoona inini ndiyo chokwadi here kana kuti ndinongokungotaura because ndinooneswa makasangana kuti mukadzi ane zvikwake murume ane zvikwani zvekwake zvisingadi kuti muvake musha unoti unoita chingai. Ukazwa izwi rekuti pane musha usingadi kuti uzoedze muchiita chingai muri mese, ndataura zvinhu zvikuru zvikuru zvanendareva izvozvo. Zvimwe zvacho kuti ndizonyanya kudonongedza kumusha kwevamwe zvinonetsa mangwana. Pane pamwe patinoda kuzosiyira asi kana ndataura kudaro chikoro kupona handizve zvinenge zviripo. Saka maroto angu ndicheneseyo ipapo because pane dzimwe hope dzandinorota ndichitoudza vanhu vacho kuti ndarota zvakati nezvakati kuti zviroto zvakachena here zvokuoneswa kuhope ndichizvidudzira kana kuti ausiwanda kuti une mudzimu here? Ndizvo zvamata. Hausiriwe? Ndini mata. Saka ingorosi ndinokurotesa. Zvimwe zvacho zvinozovhuma kuti oraiti ndamuudza kuti ane zvinhu zvinogadzirwa bari zvemudzimu. Zvinhu izvozvo ndizvo zvinofanira kugadziriswa nokuti zvakabvira makarekare zviri pauri, vakashaya akazvigadzirisa. Ndairota ndiri mwana mudiki wakuru waitozviziva. Saka hazvina kutanga nhasi ndaitotaura ndichitoti kana kune vanhu handisi. Saka nhasi ungazondibvunzire mubvunzo wakadaro ini ndabva kuudza wapedza futi wapedza kundibvunza wakundiudza kuti ndizvo here sekuru ndokuudza kuti ndizvo. Sekuru zvinoitika ndikatokudai baba chakaita kuti musagadzirise chikaranga chiri pamwana chii? Apa handingazvizive kuti chii chikonzero chakanyanyisa. Ndokuti taindotika zviri pano vamwe ndingati kutaura chokwadi chiripo. Pana hanzvadzi vangu anonditeera inini ndiye aisvikirwa nochikaranga ichocho ndiyanga nomudzimu uyo zvino akafa. Ndokuti takanga tandozvipira zvese kumukuwasha kuti mukuwasha ndio zvino mukadzi wako atazvisira mukuwasha ibva wafa. Mubvunzo wangu soko kwete uyu bauyu mukuwasha wacho ndati chakaita kuti musagadzirise chikaranga chiri pamwana wenyu uyu chii? Takazvimedzerwa nokuti ndidaire undibatsire ipapo. Hatina kumbobvira taenda kana kumapostori kana kuchivanhu iko takanangidziwa kuti mwana uyu anozviri paari zvinomunetsa zvinoda kugadzirwa. Ipapo ndikataura ndinganyepe. Hatina kumbobvira tazvibata kana kuti ano zvinomuhwadza zvinosvika paari.
zvokuti dai kwakati ari mudiki tichinzi pano chivanhu chiripo chinoda kugadzirisiwa ndofunga dai pakatowa matano ndatenda chete mukwashisa hatisi kuti imhosva iyo hamuna kuzvigadzira nokuti hamuna kuzviziva chete ndosaka maona kuzvanzi chakabvira kudhara chichimutambudza uyezve pane pamwe pandaa kuvagadzirisa zvamunondoona ndakagara pano ini muri kutozviona ndakagara pamukwere diki chaiyo mese muri vakuru muno muri kupanzwa saka zvinoreva kuti ndangotanga kumukira paari ipapa ndine kwandakabva nani homwe dzichiparara ndichiuya pamwe homwe dzichiparara ndichiuya pai homwe dzichiparara ndichiuya pai homwe dzichifa dzichiuya pamwe kuzosvikira ndazosvika pari nhasi ndipo pamandada kuti ndikugadzirisei pamamboti tete vacho vakafa kare zvavakafa kare vari kutogadzirira kuenda pane pa saka muzimu haunzi wapera mumusha homwe ikaparurwa muzimu unowana nguva yekuzorora nekuziya nekusarudza pamwe futi pekunodini uchitsvaga unototsvaga pakadzikama pokuti apa ndofunga ende pane mwoyo murefu pasina chinya mudzimu haugari pane munhu ane mwoyo utsinye mudzimu haugari pane munhu asina mwoyo murefu nekuti ibasa iguru raanenge akatambidzwa mukati memaoko zvekuti chero achirwara chero akaneta chero akadiya anofanira kukubatsirai muri kupanzwa mudzimu unogara pane munhu ane mwoyo murefu akachena asingazoropi mangwana uyezvo chirera nherera chisingazoti muriwo pano wazopera sei ufu pano wazopera sei vazodya ndiwanani muzimu unogara pane munhu ane mwoyo wakareba pana handizivi kuti unopeteka kusvika kupi mabanzwa muzimu unosarura paunoda kugara ndade kuti muzimu ungasagara pane mwoyo murefu imi mungazogona sei kusunungukira kubatsirwa nehomwe yandakagara ichinge chikushungurudzai For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV